Swa 20 October. Mwari vakakushanyirai sekutaurwa murikuita. Tsanangura henyu mashanyiro akaita Mwari. Nezvirikuudza makaita. Nezvakavimbiswa naMwari in short. All right. Sezvatakataura kuti Mwari vari kuzoshanya musi 20. Tinoona kuti musi 20 Mwari vakashanya sezvavanga vakataura kuti musi 20 vakashanya. Saka Mwari vane nguva dzavo dzavanoshanya pano panyika. Vanoshanya 12 mausiku kana kuti 4 makuseni kana kuti 12 masikati kana kuti 6 manheru. Ndonguva dzavo dzavanoshanda dzavanoshanya idzodzo. Saka panguva idzodzo Mwari vakasarudza vakashanya nguva ya 12 mausiku 12:00 hours pakatanga zuva ra 20. Mwari vakashanya saka uku ndokushanya kwavakaita profita anga rake kumba kwake anga akatorarawo. Asi pandanakarara nande vatumwa vaviri vandandi navo. Vanhu vakandichengetedza kubva musi wa 19 panguva inoita half 9 vakauya vatumwa ivavo vakandiudza kuti chiitiko ichi chichaitikira munhu kumba kweprofita. Saka takatiri tese kubva na half 9 musi wa 19 vaprofita vaviri ivavo kusvika tazosvika 12 nguva dzemanheru pakazosvika Mwari nevatumwa vavo vaviri exactly 12 o'clock vakasvika. Vakasvika Mwari saka kusvika kwavakaita Mwari takatanga kudenga kuti takaona light rakapenya. Light rapenya kudaro ndobva tazoona. Tichiri kugwana kutarisa kuti chii chiri kuitika kudenga. Takaona varume vatatu vanga vatosvika mumba, vatosvika zvavo mumba maprofeti. Ndobva vasvika nuva tagara kwe 1 hour to test tichitaura. Toona kuti zvatakataura naMwari. Mwari vainyaya kubata kutadza kwenyika dzose. Mwari vakatanga kubata nyika zvivi zvenyika dzese kanzi zvamunoti solar eclipse. Aisi sora aisi yamunoti ozoleya iri kuita zvairi kuita kusi kuti nyaya ozoleya kana kuti kupisa kuri kuita kwamunoti kuri nyaya kupisa sitereka kusi nyaya kupisa asi kuri kuti vanhu vari kunyaya kutadzira Mwari saka Mwari havasi kufara saka Mwari vari kuita zvinhu zvakadaro kuti zviuye kwatiri saka vainyaya kubata nyaya yekutadza vachiti ufeve hwanyanya kuwandisa nekuinonzi abortion kuurawa kwevanhu vasina zvavanoziva vana vadiki nemishonga iri kuwandawo munyika yezimbabwe vanhu vari kunyanya kubata mishonga saka nyika dzose nevanhu vese Mwari vari kuti vanhu vareurure saka ndozve zvimwe zvinhu zvatakabata vakazobata zvakare kusadyidzana kuri kuita machechi machechi akadhivhaidha eshe ari pano pasi asi Mwari patakaita meeting iyoyo takakwanisa kuvapo zvavakadya takakwanisa kuvapa nyama sezvo even bhaibheri rinoti musaenda kumba kunoona Mwari kana kuna Mwari musina chamunacho even Abrahama pakashanyirwa naMwari akavaurayirawo mombe ndokubva vadya vakamwa mukaka vakamwa mukaka vakadya hani zvakare saka tikakwanisa kuvapo nyama yatakanzi tivape asi nditi musi 20 Mwari vakatouya sezvatatakataura kuti Mwari vari kuuya. Mwari vakauya vakashanyira muprofita wavaida asi kune vanhu vazhinji vari kundidhauta vasiri kufara nezvangu asi regai nditi handisi ndakatanga kushanyirwa naMwari even Adam muna Genesis tinoona kuti aishanyirwa naMwari every day vachitaura naMwari nguva dzokuma 6 Mwari vaitoshanya vachitoshanyira Abrahama vachitaura saka zvinhu zvokuti asi hazviwanzo kuitika asi zvinoitika kune aitirwa nyasha saAdam akashanyirwa even Abrahama akashanyirwa saka zvipei nguva bhati zvaMwari munojaja nenguva tinotenda. Profeti kune vanhu vakawanda vari kupokana nemi vari kudhautai kuti makasanga makashanyirwa naMwari unoti kudii makanangana nevanhu vasiri kukunzwisisa here? Ya vanhu vagara havanzwisisi zvinhu zvaMwari zvaMwari zvodo munhu ari mumweya kana usiri mumweya haukwanisi kunzwisisa. Tinoona kuti even Noa pakataura kuti mvura ichanaya hakuna munhu akatenda ndosaka pakapinda vanhu vashoma shoma pakatozopinda mhuka vanhu vakaparara nokuti vanhu vacho havana kutotenda panguva yaNoa even Jesu wacho havana kumutenda even unapo vaiparidza havana kutenda saka ndozvazviri even katasa vaprofita kuOld Testament hakuna aigamuchirwa vaitourawa vaitodi saka vaprofita vagara havagamuchiri saka zvinhu zvinobva kuna Mwari vanhu havazvigamuchiri saka ndosaka vanhu vasiri kundigamuchira asi hazviri kuti vanhu vakasandigamuchira handisi munhu waMwari kana kuti handiri kutumwa naMwari. Noa akapfuurira pamberi akavaka areka yake ndokubva apedza basa rakapiwa saka chekupfuurira pamberi vanhu vachitenda nevasingatendi asi Mwari vakatishanyira.